zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzandabva kuona kuti kwandiri kuita kudai. Nyaya yekutanga yandabata ndeyekuti kune mhuri kwanzi yakaita nderwizi, ndaiona yakabuda kunews yeSouth Africa, asi zvinhu zvinosiririsa vainzi vakaita zvekunda nekasikakoreshei, asi kuti vanenge vachibati mazvikepe ikati vanenge vachiti mabhoti, asi hanzi chakapisheza kuti chakapidiguka. Maitaura painterview yo vakataura kuti hanzi mai ava ndofunga vakaenda vakayeredzwa nemvura nevamwe vanavo vaviri, kana ndisingareshi manzwiro andakaita, which is very sad. And ndongoti dai vanhu vese vamwe vari kudzoka vachengetedzwa naMwari, ndozvinokwanisa kutaura nokuti zvinongogwadza paunenge uchindi kuenda kuKrisimasi asi poita dambudziko rakaita sairoro, zvinorwadza sinambiti. Ndo nyaya yekutanga yandati ndimbotanga ndataura. Tobva ipapo toenda pane nhau zvakare yekwaMakore iya. Sekutogwa ndakamboita mazuva adarika kwainzi Thanks Makore wakapuhwa bail musi weFriday, ndokubva aita sei azosungwa zvakare musi wemuGoira nekuda kwekuti waita obstruct case kaasingareshi zvakare matems aya. Saka indakashaya kuti saka wakaobstructa makesi pakai how exactly. Nhasi ndo pachazotanangura wanzi chekutanga chikaita ndechekuti uyu Thanks Makore ndosvika before apinda mujeri. Right now munhu wese ari kubvunza kuti makey Thanks Makore wakamawanepi. Hakuna munhu wapindura bvunzo wekuti makey wakamawanepi exactly ekuti azoenda kumba kwaTapiwa Makore, nekuti Tapiwa Makore wanga asungwa. Saka kwanzi hanzi iye Thanks Makore uyu ndiye wakaenda kupi, wakaenda kumba kwaTapiwa mutwini wake Makore uya. Hani ndokundorikuda ndokumba makaiswa misoro here nezvimwe zvinhu, ndokundokinura ndokutora zvinhu zviya. Number 1. Number 2, kwanzi zvakare mamets. Pamamets anzi aiva neropa. Indakandakaita sekuti ndakaona kuti makapeti akabatwa kumudzimai uya wainzi mai ekera uya vaita zvekubika doro ravo ava location yacho nemufakosi. Nyaya iya nenguva refu ichiitika zvokuti mamwe manje ndinenge wakufunga kuti imufakosi kuti location ipi, asi vakabatwa vachitosuka kapeti ikoko vaya vainzi girlfriend yani yaTapiwa Makore. Saka ndizvozvo kuti saka kuchinzi mamets ari kurehwa acho ni mamets ekumufakosi here kana kuti mamets amamwe futi anga asara kwatapiwa Makore. Ipo panau pauswa kuti mamets angataurwa apa ndeapi achoni, akabatwa nemudzimai uya kana kuti mamets ekwatapiwa Makore. Hani ndakapabata asi todzokera ipapo pamwe akati saka mamets aya muri kuti anzi aimbonzi akanga aripo kupi kwanga ariko, kwanzi anga ariko asi akachawanikwa izvozvi. Where exactly? I have no idea kuti kwamurehwa here kana kuti muno maHarare mainzi makabatwa mudzimai achisuka kapeti yaiva neropa, vanhu vakaudza mapurisa. Tobva ipapo toenda zvakare pane imwe nhau yekuti iye wacho navo vanhu vakutakuta connections kuti imwe pepa irimo chiri kuziva rekuti vanhu vakaita connect yekuti kuda kune mumwe munhu womunharaunda wapisa musha wani kitchen ya uyu Tapiwa Makore. Ndozvakatanga tikazobva kukazopiswa zvakare kitchen yani yaThanks Makore iyo ivhiki iyo atitoriyo iyi atatobva iyo iyi ndopakapiswa kitchen, asi yapiswa pepa yakapiswa negazebo. Saka navo vanhu vakubvunza kuti haasiri here kuda kunge achipisa. Mubvunzo iyi inenge ichitenderana kuti saka uri kupisa ndiani. Ndosaka pepa yekuda vanhu vaitaura kuti hanzi kune mumwe munhu kudestroya evidence. Kana asiri here ichipinzi kuti kune munhu uri kutongonzi enda unopisa musha uyu kuitira kudestroya evidence. Vanhu vangobvunzana mucomment section kuti hachawisi kuti taitifunga kuda munhu mucommunity ari kuzvita kana kuti kune munhu muvengi ari kuzvita ivo pamwe vari vakuzvitira vega kuti enda unopisa chakati enda unopisa chakati. Zvina kushata. Saka hanzi ndo imwe obstruction yacho iyoyo. Ende futi tichiri ipapo kwazonzi hanzi iye uyu makey manje kwakabva makey where exactly munhu wese angachibvunza akapuhwa makey nani, hakuna daira ipapo. Asi tichiri ipapo zvakare pane yazotagonza hanzi mupurisa angachita kesi iyi watransferiwa. Saka hatizoka tenzi kuti pamwe temu yake kuramba achishanda kwaanga ariko yapera here kana kuti ndiye waka-apply for transfer letter, hapana anoziva. Ndo zvimwe zvazvadi zvabuda zvakare izvozvo izvo. Chiregai tigodi, asi titagoverenga macomments tichiri ipapo. Uyu lawyer Tapiwa danza akati aiwa panodiwa private investigator. Saka kune matypes, hanzi kune vanonzi vanosheya nemapurisa, koita vanonzi
vanenge vane mapepa acho ekutoita zveprivate investigation oto nebepa chairo saka hanzi ndofunga yanokwanisa kuita information yachachivandisa asingapi zvakani mapurisa saka inazwi kuti manje saka anenge ondoipresenta kupi kukoti here kana kuti pane stage yavanenge vachayoyo hazozivi manje kuti zvofamba sei asi vanhu kumacomments vafara zingabeti hadi kuti vanhu vafara kuti hanzi iye thanks makore uyu wanga haapply futi another bill kucomment kuti kwandazogoibatira kozvimwani ndasingazinyasi kuzwisisa sanzi kungoapply for another bill kuti zviite sei zvikanzi warinyimwa zvake nenyaya yeobstruction ndo yaari kubatirwa obstruction yecase saka vamunyima bail saka asi kuti zvichafamba sei next asi wanyimwa bail zvikanzi ngaagare ikoko bheita haleluya amen mwari vakanaka vedu ngaagaremo asabudaba good news Tabi, you are a shining star, keep up the good work you are doing. Mwari vakanaka vamwe ndokuti zvakare I am so happy anori iyi bheu ngaagareko ndokwaanofanira kugara yes anyimwa bheu tafara singamboiti zvikanzi nevamwe zvongogwadzawo zvikanzi ngaasabuda nevamwewo zvakare avo vamwe ndokuti this time dei vamupa bheu vaitoona kutoti vananhiki ndevana uyu kana kuti vanoita zvakazvaka ndevananhiki vana musoro pakuru zvikanzi pamwe akaenda kunoudzwa paakasiya zvimwe so he can destroy maybe mukadzi had the keys or as a brother he had spare keys vamwe avo vachidero zvikanzi good news naye mwari kosei vakungoramba vachivavarira things what about tapiwa wacho wekuti achibata tochi sei pasina ari kuita concentrate naye zvikanzi he doesn't deserve bail ngaagare mujeri kusvika abudisa mabody parts emwana mwari vakanaka zvakare zvikanzi yakoranye muntu nyaya baba vanohlisa zvokwadi thank you Tabi me too but totomanya kunoita going back again vamwe avo zvikanzi akadyiwa mari neloya rakambomubudisa regai anyimwe bail vamwewo zvakare vamwe ndokuti saka ndiye munhu anofanira kutipa musoro wemwana munhu ushu asi mapurisa vanga vasiya evidence vamwe ndokuti vanga vakuti orit pakasungwa Tapiwa uya why pasina kunosecha imoke I don't know hatizivi kuti mitemo inoshanda sei kuda anofanira kutanga vambovheta zvanovheta vozoenda kunotsvaga zvikanzi ngaagare mujeri vamwe ndokusvikanzi thanks was applying for bail that's why tiri kuramba tichitaura nezvake hatisi kutaura nezvatapiwa because pamwe haasi kutomboapply for bail racho why were the mats left evidence inosiyirwei ndosaka ndatoconfuse kuti mamats ataurwa apa anga ari kupi iko kwamburewa here kana kuti mamats anga ari muharare kana totora emai vari kureva mamats achoni I am not so sure vamwe vakamasiyire mamats acho at the first place zvikanzi thanks to the judge munhu ngaadzigarire mujeri zvikanzi mapurisa ngaachenese munhu ushu vamwe wavo zvikanzi kukopa madna zvinhu zvafamba sei because pamwe akatodestroy evidence yese yari kuzviva kuti yakasiya pakati zvikanzi thanks munhu wakaita zvekudai why were those exhibits left at Tapiwa senior house in the first place vamwe ndokubvunza mubvunzo wavo wakangosara kuti why vakasiya mamete I have no idea zvikanzi kwamadzimai matwins amboripiko thanks ndiye muridzi wedhiri vamwe avo zvikanzi why ningirikini zvakadai zvichifanira kuitika kune munhu ari innocent kuna vanhu zvisingamboitiki in terms kuti justice munhu wotobuda asi tichitoti pamwe ndiwo wakapawa ipapa zvekubuda pachina kuti hanzi ndiye wakanga anotora zvakati satizivi kuti ndiye waishita exactly here kana kuti wanga une mumwe munhu wake waaituma asi iye akangogara akikumba kwavo asingaiti anything we don't know zvikanzi vanhu ndavaite serious veduwe fight boy fight things ngabvise musoro wemwana mubvunzo wanhu vazhinji vakubvunza kuti why mapurisa akasiya umbowo uhu pekutanga ndo pane mubvunzo iwoyo kuti why evidence yakasiyiwa zvikanzi nevamwe good question chaiyo yokuti tesida kuziva kuti sei vakasiya mameti iwayo pekutanga vakamasiyire ndosaka ndati I am confused kuti kana kuti mameti aya ndiye kwamai vaiva here kuda kuti vakana vasiya vakabva masiya mameti here kana kuti kwamuriwa I have no idea zvikanzi zvakare thanks ngaambogara ikokoko achataura zvake kuti akaisepi but vanhu ava ngavataure futi kuti musoro wakanzi hausi watapiwa wakawana kupi thanks ngabvise musoro womwana
zvikanzi akatoburitswa kuti auye kuzowanisa imwe evidence. Ndo mamwe arguments anga ane vanhu kumakoments aya. Zvikanzi saka things ndiye akapisa imba yatapiwa nekusungira brother yaNgirini here. Vamwe vangobvunza uye wainzanzi akaita sekuti kwanzi kuti akaita zvekusungira asi haana kunyatsosungira panongoratidza kuti pane zvakaitika hatizoziviwo. Zvikanzi zvakare nyaya yachoni inongogwadza zvainonamba ichingoita unveil a lot of evidence nezvimwe zvakasiyana siyana. Saka iyo yekuti maki akapuhani haisati yaansiwa, and I also don't know kuti zvichafamba sei ende kuti vachadzokera zviti koti rini. I have no idea. Saka ndozvandokwanisa kutaura mukati mevhidhiyo yangu ino. Chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.